Dai ndanga ndiri mwana waElson Moyo, chinhu ndatanga kubvunza ndechekuti mudhara sei madzingwa basa, but inini sanyaya metician munozviziva kuti ndinoda nyaya dzakakosha kudai, nyaya dzine mukosho mukuru, ndobva ndadzifambira nekuti I am the Nyaya metician. Muri yeZimbabwe ndadzoka ndine nyaya yakaitika nezuro, muri kuziva kuti pane ruma ranga ratenderera zvichinzi maairports mune mabombers and stuff anga akatewa, zvinova zvinhu zvakakonzeresa kuti President Emmerson Mnangagwa pasazobudirire rwendo rwavo rwekuenda kuVic Falls kwavaitarisirwa kunge vachinopa speech yavo iyo vakazokanzura. So panapa muri yeZimbabwe zvichakadaro, pakudzoka kwavakazongoita pamanheru pakazongobuda press statement ichitaura kunzi President Emmerson Mnangagwa vamisa vaElson Moyo basa with immediate effect. But muri yeZimbabwe pamanyorerwo etsamba iyi ndakaitarisa press statement iri kunzi His Excellency President Dr. Emmerson Dambudzo Mnangagwa has, in terms of section 34.1 F as read with section 216.2 and 89 of Constitution of Zimbabwe Amendment number 20, retired Air Marshal Elson Moyo as Commander of the Air Force of Zimbabwe with effect from 15 March 2024. Following the above retirement, His Excellency the President has, in terms of section 216.2 89 and 110.2D of Constitution of Zimbabwe Amendment number 20, appointed Air Vice Marshal John Jacob Njede as the new commander of the Air Force of Zimbabwe with effect from 15 March 2024. Saka panyaya yakaitika apa muri yeZimbabwe ndakatarisa nyaya iyi kwavari yazongosvikawo zvavo yakunzi retire, varunzi varetire vasiye basa, vanofanira kuretire vasiye basa nditi. But pane nyaya yangaitika nezuro yekunzi patewa mabomba and stuff. Chinhu chakatanga kundishungurudza manje panyaya ndechekuti totadza kunzwisa kuti adzingirwa basa nyaya yekuti vatadza kurana basa here, kana kuti tingati nyaya yekuti anenge akunzi akura achagone kurana kuningina basa here, nekuti pane information yanga yabuda, kana kuti information haina kusvikira kwaari here, kana kuti pari kufamba ruma yekunzi mabomba, pane pakunzi mabomba acho akadyarwa sei, iye mukuru wenhingirikini achitadza kunge achizviziva zvinhu zvakadaro. Zvinhu zvezvimwe zvandakatanga kutarisa panyaya iyi. Asi inini apa chandiri kuona ndechekuti pakabva pangonzi vice ndiye akutopinda with immediate effect 2 weeks idzi dzinenge dzangopuwa dzekunzi ndo mutemo wacho according hauzongodzingwa basa kunzi nhasi, but takatarisa nyaya yekunzi nhasi, kana kuti inyaya yekuti it's a coincidence yekuti zvakazongoitikawo kunzi zuva iroro uyo ari kufanira kubva angozongodzingwa basa, pakuti bozi dzakadatarisa kuti kana kuti vaenda vanzwa nyaya yekunzi mabomba chinji anhingirikimo, saka kuti pavanga vatoti mundege vaidzoka ikoko ndo pavaitoronga kuti nhingi ngaadzingwe basa here kana kuti toti chii, bozi zvinhu zvakavhiringidza vanhu vakawanda kuti saka pari kunzi pane mabomba chinchi, but mukuru wacho kana kuti anenge asiri kuziva, kana kuti vari kunzi iye kana kuti ndiye akaseta mabomba acho here kana kuti chii, zvinhu zvazvizongovhiringidzawo vana veZimbabwe. But inini muri yeZimbabwe ndakada kutarisa nyaya iyi ndikuona kunge hatingati nyaya yekuti retirement yange tsamba yanga yagara yakatorongwa kudhara kunzi musi wakati ndo patichamusvitsa kuti by musi wa15 anga achisiya basa, ipo pachizongobudawo nyaya yakaita yekudze kunzi manhingirina. Inini ndakaitarisa ndogona kuona kunge mukuru vanenge vakatotambuko 10 noti vasiri kuzivawo kuti ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika mumaairports mavo. Amen. But inini muri yeZimbabwe senyaya metician ndachingokumbira kusiya kwamuri kuti mundiudzewo imimi makaitarisa mukionawo sei, muri kuona kunge ndiye here uyu Marshal kudzingwa kwaari kuita kuti ndiye here anga akaseta mabomba here, kana kuti muri kufunga kuti akarohwa 10 noti haasi kutoziva kuti zvakafamba sei, zvinova izvo zvinhu zvazomudzingisa basa kuti ari kutadza kunzwisisa information. Tell me what you think in the comment section.